Mazuva ose Mwari wangu makatendeka Jesu iyayo mazuva makatendeka Jesu iyayo mazuva makatendeka. Good morning, William, Alice, good morning, Pauline, good morning, Atel, good morning. Iyayo mazuva Revised Siruseke, good morning, everyone on the platform. Iyayo mazuva Charity, good morning. Isabel, good morning. Gloria, good morning. Shupi, good morning. Iyayo mazuva Mavis, good morning. Shakira, good morning. Iyayo mazuva Iyayo mazuva LG Wenyasha, good morning. Please can you share the live? Florence, good morning. You can come pa page pangu kangunobaya shakanzi WhatsApp. Number yangu inobva yabuda ipapo bvoya ku WhatsApp ende pane imwe yakanyorwa. Ndai, good morning. Anna, good morning. Iyayo mazuva Beauty, good morning. Elizabeth, good morning. Lindy, good morning. Iyayo mazuva makatendeka Jesu. Gloria, good morning. Oh, every day and every hour. Good morning, Yoko. Oh, makatendeka Jesu. Lillian Duncan, how are you, my dear sister? Mazuva Tendai, good morning. Mazuva imi. Aiwa iyayo mazuva makatendeka. Sophia, good morning. Natasha, good morning. Sarudzai, good morning. Violet, good morning. Peace, good morning. We glorify your name. Nhlanga, how are you? Yes, we honor you. Lord, you are wonderful. You are the Messiah. Mercy, how are you? We exalt your name. Yes, we honor you. Lord, you are wonderful. Tandy, good morning. You are the Messiah. You are wonderful. You are the Messiah. We exalt your name. Yes, we honor you. Lord, you are wonderful. You are the Messiah. Baba makate deka. Dimi Messiah. Makate deka. Dimi Messiah. Imi mandisha misa. Dimi Messiah, mandisha misa. Dimi Messiah, ona munosha misa. Dimi Messiah, munosha misa. Dimi
Mesai una makaro makarongeka Jesu ndimime Mesaya mangwanani ano makarongeka ndimime Saya. Good morning, everyone on the platform. Thank you so much for tuning in on SIS MELLY's platform. For those who are watching me for the first time, I'm Yoko, weZimbabwe. I've got my page. You can kindly go and follow my page. Mwari vachititira zvakanaka, Mwari vachikuchengeta. Chengetwa naMwari, rwirwa naMwari. We thank God for His grace as we are about to approach November. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Iwe nemhuri yako chengetwa, iwe nevana vako chengetwa, iwe nebasa rako chengetwa. As we are about to approach the season of Christmas, nguva inoti mbavha dzinenge dzichinetsa, varoyi vachinetsa, vavengi vachinetsa, asi ndoda kuti mangwanani ano, ndoda kuti Mwari vakuchengete, Mwari vakusimudzire. Kune mhepo dzinosimuka kana gore rakuda kunopera kudai, kune marufa anoitika, matsaona anoitika, kufirwa kunoitika, asi ndati mangwanani ano, ita Mwari wekudenga ndichengetei. Ndinoramba inonzi premature death. There is a premature death yekuti unofa chokwadi. Mangwanani ano ramba premature death. Mungava mumhuri yekwako, ramba mature death. Mangwanani ano tinoda kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Mwari ngavakuchengete, Mwari ngavakusimudzire, Mwari ngavakurwire. Ndinoda kuti Mwari vakuchengete. Chandiri kuda kuti mangwanani ano as we engage in the prayer, ndinoda kuti utaure divine protection, utaure divine favor upon your life, upon your business, upon vana vako, upon murume wako, upon those people who you love, upon the environment where you are. Mangwanani ano ndinoda kuti uti Mwari, ndaisa ruzhowa pamhuri yangu, ndaisa ruzhowa pabasa rangu, ndaisa ruzhowa pamaassets angu, ndaisa ruzhowa pane zvandinobata. Mangwanani ano taura security yemweya mutsvene, taura mangwanani ano security yemweya mutsvene. Surround yourself with the Holy Ghost fire, surround yourself with the blood of Jesus. Can you soak your family in the blood of Jesus, your working place on the blood of Jesus, yourself in the blood of Jesus? Itakuti Mwari kunyangwe pandichapiwa bonus yangu, Mwari pashayikwa anorwara kumhuri yedu, kushayikwe chinonditorera mari, kushayikwe chinoti pandinenge ndaronga zvinhu zvogorega kubudirira. Mangwanani ano, can you proclaim the divine grace upon your life, upon your family? I know it's not easy when the devil is roaming. Anotyisidzira seshumba yekuti ikadzvowa munoti pano tese tapera kunyangwe isina mazino mukanwa. Asi mangwanani anoita kuti enough it's enough. Kana gore rakapera ndichiti ndapiwa mari, pakasimuka urwere, pakasimuka rufu, pakasimuka kubirwa, ita mangwanani ano, I'm binding that with the blood of Jesus. I'm binding those spirit with the blood of Jesus. Tinoda kuti mangwanani ano, nemamwedzi asara yaya, taura hukuru hwaMwari muupenyu hwako zvisati zvakamboonekwa. Like what Jeremiah chapter 3 verse 3 inoti, call unto me, you shall see the unsearchable things. Mangwanani anosvika paunoti Mwari, ndiwanirei nyasha ndione zvisakati zvamboonekwa, nekuti ndo zvinotaura shoko rawo. Jeremiah chapter 33 verse 3, call unto me, you shall see the marvelous thing, you shall see the unsearchable things. Izvozvo zvacho zvinotadza kuguguliwa nemuvengi ndo zvaunofanira kuona gore risati rapera. Amen and amen. Mangwanani ano ndinoda kuti Mwari vatiitire zvakanaka. My theme scripture of today iri kuna 2 Samuel chapter 5 verse 17. 2 Samuel chapter 5 verse 17. 2 Samuel chapter 5 verse 17 inondiitira zvakanaka. Amen and amen. 2 Samuel chapter 5 verse 17. Zvino vaFiristia vakati vachinzwa kuti Dhavhidhi wakanga azodzwa kuti ava mambo vemaIsraeri, vaFiristia vose vakakwira kundotsvaga Dhavhidhi. Dhavhidhi akanzwa akaburukira kunhari
kunhari vafiristia zvino Second Samuel chapter 5 verse 17. Zvino vafiristia vakati vachinzwa. What's going on? Mangwanana ano pane vakanzwa. Pane vakanzwa nezvako. Mangwanana ano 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 pane vakanzwa nezvako. Mangwanani ano pane akanzwa nezvako. Mangwanani ano pane akanzwa nezvako. Second Samuel chapter 5 verse 17. Zvino vafiristia vakati vachinzwa kuti Dhavhidhi wakanga wazodzwa kuti ava mambo vemaIsraeri. Vafiristia vose vakakwira kundotsvaga Dhavhidhi. Dhavhidhi akazvinzwa akaburukira kunhari. 18. Vafiristia vakange vasvika pakapararira pamupata weRefemai. Dhavhidhi akabvunza Jehovha akati, ndokwira ndondorwa navafiristia here? My God. Vafiristia vakati vanzwa kuti Dhavhidhi azodzwa. Mangwanana ano pane vakanzwa kuti wakatenga mota. Mangwanana ano pane vakanzwa kuti wakaroorwa. Mangwanana ano pane vakanzwa kuti wakazvitakura. Mangwanana ano pane vakanzwa kuti mwana wako akushanda. Mangwanana ano pane vakanzwa kuti murume akapromotwa. Mangwanana ano pane vakanzwa kuti wakaroorwa. Mangwanana ano pane vakanzwa kuti waane mari inoshamisa. Mangwanana ano pane vakanzwa nezveupenyu hwako. Asi ndinoda kuti mangwanani ano paita vafiristia vanzwa nyaya dzako. Paita vafiristia vanzwa nyaya dzaDhavhidhi kuti Dhavhidhi azodzwa ava mambo vemaIsraeri. Asi hazvina kuvabata mushe. Saka yako iyi inokutemesa musoro iyi yekuti nhaisisi Yoko, wai vachingoti vanzwa kuti ndaita zvakati havakwanisike kugadzirisika. Wai vachiti vakanzwa zvakati vanoda kundirwisa, vanoda kundiwisira pasi. Haina kutanga newe mangwanani ano. Vana Dhavhidhi vaitonzwikwawo kunzi vagadzwa, vazodzwa. Mafiristia hakwanisi kurara. Mangwanani ano pane vanonzwa nyaya dzako. Min'anga havabve, mukukusverekeretera havabve. Pane vakanzwa nyaya dzako mangwanani ano yekuti nyaya dzako dzinonzwikwa. Haina kutanga newe mangwanani ano. Pana ana Dhavhidhi vanoti vazodzwa nyaya dzavo dzinosvika kuvafiristia. Zvino kana nyaya dzasvika kuvafiristia, vafiristia havanzwe zvakanaka. Ndo yandauya kuzoti tisimbisane mudikane. Vanhu kutonzwa vanotonzwa nezvako. Prosperity yako vanotoinzwa. Kuroorwa kwako vanotokunzwa. Mari yako vanotozvinzwa. Kuna mafiristia anonzwa nyaya dzako. Kuna mafiristia anonzwa nyaya dzako. Mangwanani ano washayiswa mufaro namafiristia. Mangwanani ano washayiswa mufaro namafiristia. Asi ndinoda kuti Mwari wenyasha vatiitire nyasha. Vazvinzwa varoyi vekumusha kwenyu. Vazvinzwa vanatete vekumusha kwenyu. Vazvinzwa vavengi vako. Vavengi vako vazvinzwa. Asi apasipo panoperera nyaya. Vanoti vazvinzwa. Haukwanise kuidzivisa yekuti varoyi vekumusha kwenyu vainzwe. Haukwanise kuidzivisa wekuti vavengi vako vakunzwe kunzi waitirwa zvakanaka. Nekuti kunyangwe Dhavhidhi azodzwa, vafiristia vakazvinzwa. Shoko rakasvika chete kuvafiristia kuti Dhavhidhi wazodzwa ava mambo wemaIsraeri. Pana vakanzwa nyaya dzako iwewe. Pana vakatozvinzwa. Asi vazvinzwa havana kurara. Vakatorara vachifamba. Vakatorara vachiburukira. Mangwanani ano Dhavhidhi anoti anzwa kuti mafiristia azvinzwa, anobvunza Jehovha Mwari wake kuti ndoburukira here kuvafiristia. Vangani mangwanani wano wakati nzwaya dzako dzanzwika, wakamhanyira kupe? Did you ever ask God? Did you ever kuti Mwari vavenga ava ndovarwisa sei here? Mangwanani ano tiri kuda vakadzi nana baba
baba nana mai vanoti kunyangwe nyaya dzako dzanzwikwa kwangu usingade kuti dzinzwikwe. What is your action? Ndinofarira David anoti anzwa kuti vaFiristia vanzwa kuti agadzwa, ende vaFiristia vakanga vasina kumira zvakanaka. They were not happy nekugadzwa kwaDhavhidha. Chandifadza mangwanani ano ndechekuti David angosimuke achita kutonopedzerana namaFiristia anobvunza Mwari, how many times did you ask God? How many times did you ask God? How many times did you ask God? Wakambogarawo pasi here ukavabvunza ukati, Mwari tarisai maFiristia asimuka, ndoita seiko? Chatichemedza mangwanani ano hatisi kumbovabvunza mutsindava, hatisi kubvunza musharukwa, tiri kungoita zvemumusoro wedu. Asi ndati mangwanani ano svika paunobvunza musharukwa, panoti nzeve dzasvika dzamaFiristia dzanzwa kuti David agadzwa ava mambo, usati waita any action, usati waita go against muvengi wako, usati waita go against munhu akushaisa muvharo, did you ever sit down and ask God? Ndinoti mangwanani ano munhu takura nyasha dzaDhavhidhi dzekuti anzwa kuti maFiristia azvinzwa kuti ndagadzwa ndava mambo, haangomhanyiri kuita chibhugubhugu chekuti ari kuda kurwisa maFiristia, nekuti mangwanani ano unorwa zvako asi haikudiriri. Mangwanani ano tinoda vanhu vanoita saDhavidhi vekuti vatozvinzwa kuti hondo yasimudzwa namaFiristia. Mangwanani ano dzipiko hondo dzawakanzwa? Did you ever ask God? Kana kuti wakangozviitira wega? Inondiitira zvakanaka. 2 Samuel chapter 2 verse 5 inondiitira zvakanaka. Samuel chapter 2, 2 Samuel chapter 5 verse 17 pa 19 panobva pati, and David went down. Before he went down there, he asked God. The Lord said, I got up against the Philistines. Will you give them up into my hands? And the Lord said, go up, for I will give you the power. The Philistine is in your hands. Mangwana nano zvingani zvawakati warwadziswa, zvingani zvawakati waitirwa, wakambobvunza were Mwari. Chinondifadza David angari murwa anorwa, but chandifadza ndechekuti David haana kungoti sezvo I am a mighty man of valor, ndinongokwanisa kungosimuka ndonorwisa maFiristia. My God, anototanga amubvunza Jesu kuti nai Jesu ndonorwisa were maFiristia? Ndinozviziva mangwanani ano you are going through a lot, asi mangwanani ano Mwari wekudenga, did you ever ask God for all those battles which you are battling with? Wakambobvunza were Mwari? Wakambobvunza were guidance kubva kuna Mwari kuti as God you see me here, I'm struggling with this, ndaita maFiristia andisimukira pamberi pangu, ndaita maFiristia asimuka pamberi pangu, Mwari ndodhilawo nawo sei? Wakambosvika were paunovabvunza Mwari ava, mugosvika pakurova conversation mogowirirana mangwanani ano? Ita from today, Almighty God, kana maFiristia asimuka, Mwari we ndichakubvunzai. Pari kudiwa vakadzi vanobvunza, pari kudiwa vana baba vanobvunza, ndatisvika paunobvunza. Tinozviziva kuti uri murwi mukuru, tinozviziva kuti wakarwisa zvakanyanya, asi mangwanani ano pari kuda vanobvunza, mangwanani ano pari kuda vanobvunza. Bvunza mangwanani ano. Itirwa zvakanaka, maFiristia asimuka.
mafiristia asimuka, azvinzwa kuti wakazodzwa. David anoti azodzwa, mafiristia anozvinzwa. Mangwanani ano hazvina basa kuti wakanga wakaita sei. David ndiye mumwe chete akauraya Goriati anga anetsa munzvimbo. Mangwanani ano David ndiye mumwe chete akati ari kumafuro aiuraya mabhe namaoko. David ndiye mumwe chete akanyaradza guta nekuti akanga auraya hwita kuyerume. Asi anoti mafiristia asimuka, haana kuva nekuzvitutumadza kwekuti inini vanotondiziva ndini ndakauraya Goriati. Mangwanani ano pane vanototi inini vanondiziva, inini handinzwaro. This battle which you want to face iri kuda vanhu vanotakura mweya waGoriati, vanoti kunyangwe iri kuda vanhu vanotakura mweya waDavid. Mangwanani ano wekuti kunyangwe mafiristia asimuka. Ndinobvunza Jesu nekuti mangwanani ano kune vane mweya kuti inini handinzwaro, ndinotopedzerana navo. Asi mangwanani ano ndinoda kuti utakure mweya waDavid wekuti haana basa nazvo zvokuti ndiye akambouraya Goriati, but anoti kunyangwe azodzwa mhepo dzasimuka. My God, anodzokera zvakare kuna Mwari obvunza kuti nhai Mwari, vanhu ava ndovaita sei? Mwari mangwanani ano vanhu ava ndovaita sei? Nderini pawakapedzisirawo kuti wasimudzirwa nemafiristia? Hauna kuteka yo experience. Kuna vanhu vari kushanda namaexperience avo, musina Mwari mukati. Mangwanani ano Mwari ndibatsirei. Kuna vanhu vari kushanda nemaexperience yavo, marriage yake yanetsa, anotore experience yekumarriage yaakambobva, relationship yake yanetsa, anotore experience yekurelationship kwaakambobva, basa ranetsa, anotore experience yekubasa kwaakamboshanda. Asi mangwanani ano tiri kuda vakadzi nanababa nanamai vasingati inini ndiri kushandisa experience, vanoti Mwari ndiri pano, onai mafiristia asimuka, ndomisidzana navo here? Nekuti David dai akada kushandisa kuti inini achishandisa experience yake yegare pasina Mwari mukati, I don't think zvinhu zvaiendeka. Mangwanani ano nyaya yako yekuda kushandisa experience chimboitsveteka pasaidi, nekuti David chaiye ndiye akanga ambouraya bere kumafuro. David chaiye ndiye akadonhedza Goriati, but anoti zvakare mafiristia anzwa kuti David asimuka. Zvakare mafiristia anzwa kuti David azodzwa. Mafiristia anosvika paanotsamwa, asi David haangosimuka achimhuruskopo achingoti ndinovapedzera. Mangwanani ano kune vane mweya wekuti ndinokupedzera. Mangwanani ano pane une mweya wekuti ndinokupedzera. Let us be like David. Kunyangwe David akanga ane experience, asi anoti mafiristia amuka, mafiristia kuda kumumukira. Vanzwa kuti David azodzwa, haana kushandisa that experience, akadzokera kuna Mwari akabvunza akati, Jehovha, vandimukira kava namafiristia, vandiplotera kamafiristia, ndoita zvekudiniko? Mangwanani ano tiri kuda vana baba, mangwanani ano tiri kuda vana mai vanoti no matter what, no matter what, I will stand with God. No matter what, I shall rise. No matter what, I will rise. In the mighty name of Jesus. We thank God for his grace. Mangwanani anoitirwa zvakanaka, mangwanani anochengetedzwa. We give you all the glory. We worship you, Almighty God. We thank you, Father. Piwa simba mangwanani ano, piwa grace and favor yakaitirwa David, yekuti David haana kuda kushandisa experience, akadzokera zvakare kuna Jesu akati, Jesu, vandimukira mafiristia, ndoita seiko?
Can you go before the Lord before you attack your enemies? May you go before the Lord and ask God before you attack your enemies. May God strengthen you to give you the power so that you overcome the battles which you are facing. May you God give you the grace. Mangwanana anowanirwa nyasha, mangwanana anowanirwa nyasha. Muri yako ngaipiwe simba so that you overtake the battle. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Thank you so much, guys, for coming. I'm Yoko, weZimbabwe. Thank you so much, SIS MELLY and the crew works behind to allow me to come and do the morning devotions. Mwari vakuchengetei, Mwari vakuitirei zvakanaka. For those who are watching me for the first time, I'm Yoko, weZimbabwe. You can kindly follow my page. Amen and amen. Be blessed. Shalom, shalom.